kaitimbwe mabuja tavene nodzo manhoko dzozoro chifumba mwedzi uno wachikumi. Mapurisa agopisa makombi mairi kunzvimbo yobulawayo apo aputitsira chiutsi chomadziso ikweyo. Zvinotorwadza mabi angu kufunga kuti ipapa wanhu watotaikiwa nomudziyo yawo, asi palibe achagona kuwaripa. Heno mabi angu tinoimba kuti vachagona kuwasungisa mapurisawo. Zimbabwe Electoral Commission yatiyo iri kuziva kuti ichagboita rini sarudzo dzokutsiva vanhu vakapfa nevamwe vakabisiwa mudare reparamende nokumakanzuru. Kureketa kuno kune nzvimbo dzinosvika 40 dzemudare reparamende dzakabisiwa vanhu noMDCT, apowo dzimwe dzinosvika 70 chaiwo kumakanzuru dziri kuda kuti dzitsiwe vanhu nokuvhota. Heno mabi angu ticharamba takaringa, asi wari kunenera iro dzihwari rakauya kadambure kuti ndiro riri kukonzeresa kuti wareke kugoita sarudzo. Heno mabi angu tinoimba kuti dzichaitiwa makunokuno yano. Wachamisa nyasi wagoreketa wachishora zviri kuitiwa novakuru vehurumende vachitungamirwa nogurukota rinoringa nezvedunhu reHarare, wachiti izvi zvinoratidza kuti palibe munhu anohanya vanhu vakatoita kufuratirwa chaiko kupiwa gotsi novakuru vehurumendewa. Palibe agoziva kuti sei zviri kudari muHarare nomuchitungwizamu wari kuti wari kuita murambatsvina pokare. Zvakanyangaritsa izvi mabi angu, tinoimba kuti vanhu vachagona kuboya chouwiri kana zvaitika izvi zvapera. Bato roZANU-PF kuGwanda ratadza kuita sarudzo dzaro nokuda kwonyaya yokuita hopfene. Vanhu vari kundoita hopfene, kukaramatana nokukubana nokuita zviribe kana nzero. Palibe agoziva kuti sei vari kudari, asi kwai novanoreketa makwai zviri kuitika zvinyaya yokuhwira ukuru kuvakuru wavo chaiko. Idi pakatonyangaritsa, tinoimba kuti vanogodekadza nyaya dzokukubana nokumarana ku. Last Natunga wagoti iwo wakuda kuti wagoendese wakuru wehurumende kumataurodzi mhosva. Wari kuda kuti wabhadhawe makore 10 ava kugara mujere palibe kana nyaya yawo yavangova nayo. Ipapa kureketano palibe agoziva kuti wachagoita sei. Wati wari kuda kumbomira kureketa novanakadzitape kuti wazive zvavari kuita nomagweta avo zviribe kana vanhu vanovafundutsa. Grace Mugabe kwai agoreketa achiburikidza nomagweta ache achiti ari kufara bano zvakareketiwa namambo kwazvimba zvokuti mutumbi waMugabe ugofukunurwa uendese kumatare kunoikiwa magamba onyika. Ipapa palibe agoziva kuti zvichagopererepi nokutoti nyaya iyi wakaiendesapo kare kumataurodzi mhosva. Ticharamba takandoringa kuti vanenge vachiita sei mumataremo. Chipatara chokwekwe chikuru kwai chagwarashiwa nomwoto waenda kunoparadza dzimba dzevanhu vanogarapo. Palibe agoziva kuti zvii zvakonzeresa, asi tiri kundotenda yawe kuti palibe agokuwadziwa nazvo zvomwoto zvinhu. Palibe agoziva kuti zvii zviri kumboitika muzvipatara zvomunyika medu zviri kundogwarashiwa nomwoto kudari. Kwai kuno mudzimai wekuVictoria Falls anonzi Henrietta Shuma akaendesiwa kuchipatara akagadziwa demo mumusoro. Kwai akaendesiwa nodemo achinge atemiwa nohanzvadzi yache. Palibe agoziva kuti hanzvadzi yache iyi yakasungiwa chire kana kuti iribe, asi kwai mudzimai uyu anorwara nopfungwa. Mabi angu, aiwa iyi ingozi yakanyanya iyi mabi angu. Kambani yoZBC yagoti yaisa Adelaide Chikunguru kuti ndiye aite munhu agere hunde yokambani iyi. Kwai nodare rinotonga kuZBC waisa mudzimai iyo kuti ndiye agochinje matekairiro ari kuita zvinhu pakambani iyi. Tinoimba kuti zvichabudirira tichimushuvirawo tusvinu. Kambani yondege yomunyika yoAir Zimbabwe yatiyo yakubenhuka mudenga pokare. Yati yagobhururuka kubva kuHarare kuenda kuJoburg kutanda zuva rechigumi nonhanhatu romwedzi uno. Tinovashuvira tusvinu wari kuseenzesa tundege tudiki twakauya manji tuma ERJ-145. Tinoramba tichiimba kuti wakaderedzawo mitengo yavo kuitira kuti vanhu vanga vari kuenda kunokwira British Airways vagone kukwirawo tundege tumu.
kwai nyika yeZimbabwe yaisiwa panyika dzinokwanisa kushanyirika noAmerica. Ipapa bazi rekuAmerica rinonzi CDC ranga rakamboreketa kuti Zimbabwe yakanyanya kunyangaritsa panyaya dzodziwa mupengo. Toramba tichitenda kuderedziwako tichimba kuti zvinoita kuti vanhu vagotande kuuya koshanya munyika. Mari yekuAmerica svondo rino kwairi kutengewa nomari yomunyika inoita $50,5 anomasenti manomwe. Kwakagopuwa mari yekuAmerica inoita mamiliyoni 34 okumakambani kuti agotenge zvaanoda kutengazvo. Tiringe hedu dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa kambani yemagetsi ikweyo Eskom inenge iri kukoperawo zvakaitiwa nokambani yozesa mukuendesa magetsi pese pese. Kureketa kwaNyasi watiyo kusvikira nguva dzogumi manhoko yano kunenge kwakadzimiwa magetsi zvodanho rochina chaizvo. Idi kwavari kuenda pari pakuziva kuti ndokupi. Waiwa Museveni wagwesa makurukota anosvika 70 chaiwo kusanganisira mudzimai wavo ipapo. Idi mabi yangu aiwa zvomuAfrica zvinotorwadza kutarisa kuidi. Kwai kugoma kuDRC vanhu vakubenhuka kudzimba dzavo dzainge dzagwarashiwa nogwatakwata rematombo rakange raitika. Tinofara kunzwa izvi. Tindori muDRC mo pai zino raPatrice Lumumba rakubenutsiwa kubva kuBelgium zuva rochimakumi noribodzi mwedzi uno wachikumi. Toramba tichitenda izvi. Nyika yeFrance yatiyo yakumbomira kuwirirana kwayo noCentral African Republic nokuda kwokujidzana kwairi kuita noRussia. Izvi zvinotorwadza mabi yangu heno kuti zvinombotekaira sei mupfungwa dzavo vakuruwa. Jeff Bezos, Elon Musk ndo vamwe vanhu vari kureka kubhadhara mari yomutero kuAmerica. Zvinorwadza kungwa mabi yangu kuti varombo ndivo vanoramba vachindobhadhara avo vana nyama bhiriyoni paribe kana mubodzi anobhadhara zvezvino. KuKaizer Chiefs kwanzi Stuart Baxter abenhukapo kare kuurairidza ikweyo. Tinomushuvira tuzvinu paabenhukapa. Tiri ipapo mabi yangu aiwa togumira pano kwaNyasi. Ndini wenyu Mhandu wewo nhawu.